Dokaitimbwe mabuja tauya dzanyasi nhau zuva rogumi nobodzi mwedzi uno wa Kurume. Tiri kutandano nenyaya dokaiti kupfiriridza mapurisa anga arambidza bato CCC kuita rari yaro kumarondera mangwana. Wabva waenda kumatarotsi mhosva pokarepo nokusenzesa magweta awo. Mapurisa azopedzisira andoona kuti palibe kokutizira, wakabva wabvumidza kuti rari ienderere mberi mangwana. Takumirira kuti tigoona mangwana kuti zvinenge zvakaita sei. Wanhu vari kuringirwa kuti vanenge wakaita kuzara kuita mavhu nomanyara ipo parudhaka paye. Ipapa tichagumira tichiona kuti zvinenge zviri kudini tichigokunyepai. Kubhinga kwai mapurisa anga ari kuda kurambawo nokutoti ipapa watoaburitsa tsamba yokubvumira kana kuti wari kuramba kuti CCC igweita rari yaro. Heno kuti zvichadini, apawo CCC yabva yaburitsa kuti kubva zuva ramangwana kusvikira zuva rochipiri warichaenda kuBeit Bridge, zuva romusomo wosondo wagoenda kuchorocho zuva romuvhuro, wagoenda pokare kubhinga musi wechipiri. Haidi panenge pakaita kunyangariwa chaiko, wari kuita kutenderera, warida kubvongodza nyika yese idi. Kwaiwa Mwonzora nyasi wakanzura rari yawo yenge iri kuChinoyi, uko kwaitika nokuti kwasaika wanhu. Haidi zvaita kuhwadza ipapa nokuti washoma wanga waunganawo palibe chagoburika pawaungana, waita kugarisiwa guyo sombwa chaiko, zvatoita kunetsa. Heno kuti wachazozvikona chere, apa ndiwo mazuva mairi apfuura ano wagoreketa kuti wanoda manhamba wavanhu akawanditsa kuti wanga wakawaunganira zvinoitiwawo CCC. Ticharinga kuti zvichapererepi. Tichiringa zvokuvhota zviya, kwai papa imwe imba yakanyoresiwa kuti imba inogara vanhu vanopfuura 20 chaiwo mugwaro rewavhotiro, iyo yakanzi Bradlaws Building paCopacabana paye muHarare, kwai iribe wanhu. Haidi zvakaita kunyangariwa. Wendo huno zeki inenge yaita kudzvenyiwa chaiko nokuti zvese zviri kuita kutanikiwa pachena. Kambani yonyaradzo kwai yagoisa Benjani Mwari waro kuti ndiye agoite mumiriri wayo painenge ichiita zvinhu zvayo. Haidi, wari kuita kupfatsura mari wachiita zvaunoda chaizvo. Gurukota rozvinoitika munyika kwai ragoburitsa mazororo ogore rinouya ese atoburitsa pachena. Ipapa wagoti pano mazororo anosvika 10 asi mutungamiri wenyika anogona kundoisa chero raafunga yache kuti aite zororo. Haidi, pakaita kunyangara. Asi tinoramba tichitenda kurongeka kwakadai, tichimba kuti kunoita kuti zvinhu zvigoburika zviri nani muzugore rinouyaro. Wakuru wehurumende wagoreketa nyasi kuti mutungamiri wekunyika weKenya Uhuru Kenyatta ndiye achauya koparura zviri pamutemo Zimbabwe International Trade Fair, uko kunoita muungano wokutengeserana nomabhizimusi. Tichagoringa kuti zvinenge zvidini tichigokunyepai ipo zvinenge zviri kuitikapo. Kanzuro yeguta reHarare yagoti iyo wendo huno gore rino ida kupa vanhu nzvimbo dzokuwakira dzimba dzinosvika zviuru 5 chaizvo, nokuti gore rapfuura iribe kupa kana mubodzi. Heno kuti zvichaita sei, ticharamba takaringa kuti zvinenge zviitiwepi. Zvokuda kuvhota mumakuno yano kwai kumberengwayo South kunenge kuina Tanasa Hungwe ariyo ZANU-PF naDavis Shoko woCCC. Bato rawaMwonzora haribe kana kuisa munhu mubodzi ikweyo, rakatozvitadza ipapa. Tiringe zviri kuitika pasi rese. Kwapinda nyahwa kuZambia kwaBiedu Dzauruku kwai Rupia Banda akambenga ari mutungamiri wenyika ikweyo watisiya watsanwa. Kwai wanga wana makore anosvika 505. Wabhandawa wakazvahwa kugwanda munyika yedu kudunhu roMatebeleland yodzasi. Haidi, tiri kuramba chindoti mweya yawo uzorore murugare, zvinoita kuhwadza idi, asi tiri kutenda kuti wakapfa wachizikana kuti munhu akada kuti nyika yache iendere mberi, hui kuramba ari pachigaro iye ajiwa musarudzo.
kuSouth Africa mapurisa anyasi agosunga vanhu vanopfuura 40 chaiwo kuti waribe mapepa okugara munyikamo. Kwai wanhu wasungiwa kunzvimbo yoAlexandra uko kunogara vanhu vazhinji. Wamwe wavo kwai wanga watori mumikuku chaimo, wamwe watori nemabhizimusi anga agara akatekeshera apfumbira aidi pakaita kunyangariwa. Heno kuti zvichapera mushechere ticharamba hedu takaringa. KuKenya kwai kuchiribe munhu ari kumanikidziwa kupfeka zvipfukausu zvekutoti ipapa nyika yedu iri kuita kusarira yega yegani. Takundohwewa kuti dai watiitirawo zvibodzizvo. South Africa musi wechipiri uno kwai ndo pari kufanirawo kuperayo zviga zvawakaisa zvokupfeka vanhu zvipfukausu nezvimwe zvakadaro dando aidi zviri kuita kufambira wabi yedu. Isu kwedu tandoramba tichindohwewa kuti dai zvandoitikawo kwedu. Waisraeri kwai wagoisa mutemo kudare paramende yawo wokurambidza vanhu vechiPalestini kuroorana nevanhu vechiIsraeri aidi pakaita kunyangariwa chaiko. Wanga wakatoroora kare kwai wachabvumiwa ba kuti wagoisiwe kutupiwa mvumo yokugara muIsraerimo zviri kutoita kunetsa kuti zvichaita sei. Heno mabi yangu kuti zvichapera mushechere. Facebook noInstagram kwai dzagonzi dzakubvumira vanhu kuti wagorekete zvinhu zvinokurudzira kuti Russia iite zvokubhombiwa kana kuhisiwa aidi pakaita kunyangariwa. Iyo Russia yo yabva yandoti yakuburitsawo kuti ifete kuti vanhu vava vanokona chere kupuwa choupenzi nonyaya zvavari kuita zvokubvumira kuti vanhu wagorekete zvinhu zvokuti Russia ihwisiwe aidi paribe kana kugonera chimwe. Ipapa isu tiri kundoramba tichindoitawo kuhwewa kuti wakomana dai kwedu no wandotingwirawo watipawo mapfutawo okubikisa pabodzi pono koroni yawanorima yakawanditsayo aidi. Heno kuti zvichapera sei. Tiri ipapo zvedu panyasi tagumira pano. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.